Maswera sei mukati mezuva ranhasi. Ndinoimba kuti mava nezuva rakanaka panguva inei chatoti tikontinye nechimwe chezvidzidzo zvatiri kufamba nazvo tichidzidza. Sezvo ndakavimbisa tine zvimwe zvidzidzo zviri kumberi zvakati wandei zvachadoti tibate megore rese rino kunyange nenguva ichange iri kumberi chatevera. So zvatidoti tiite doti tive nechidzidzo chine musoro unoti izvo inzwi rekuti Elohim rinorevei. Inzwi rekuti Elohim rinorevei. Elohim inzwi rechiHebhuru. Nemamwe manzwi inzwi rinongoreva kuti Mwari. Parinotranslatewa muchishona kana kuti muchirungu, inzwi rakashandiswa nderekuti God muchirungu, muchishona nderekuti Mwari. Asi vazhinji vanoshandisa inzwi iriri vachiti sezvo inzwi iriri rine imwe tsanangudzo yarinopa rinobudisa uwandu, saka vazhinji vanobva vati kana zvakadaro nemamwe manzwi tiri kuti Mwari havasi mumwe chete asi watatu, anova Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Ndo mashandisirwo arinoitwa nevazhinji vachiedza kutsigira pfungwa yeTrinity kana kuti dzidziso yeTrinity, vachishandisa inzwi rekuti Elohim rinoreva kuti rine tsanangudzo yaro inopa uzhinji nemamwe ndo matsananguro avanoita. Saka nhasi zvatidoti tiite ndezvekuti tibate mavhesis mamweni anoshandiswa nemamweni mamwe mavhesi anoshandiswa kutsigira pfungwa iyoyi nenzwi iri tinzwisise futi zvakare kuti rinorevei. Rinoreva here kuti kuna vana Mwari watatu kana kuti rinongoreva kuti kungona Mwari mumwe chete anova Baba. Saka zvatichadoti tiite panapa sezvatinoziva kana tichiverenga bhaibheri padzimwe nguva, inzwi rekuti Elohim parinoshandiswa rinokwanisa kureva ngirozi, rinokwanisa kureva vanhu, rinokwanisa futi zvakare kureva Mwari. Pese parinoshandiswa pfungwa iyi yakakosha nekuti inotibatsira kuti tinzwisise kuti parinoshandiswa kuna Mwari kuti Elohim zvinonga zvichireva kuti chii, kana kuti ndeipi pfungwa iri kuedza kubuditswa nemunyori. Ndozvatoti tiite mukati mezuva ranhasi. Saka inzwi iri rekuti Elohim muchaona futi zvakare kuti kazhinji parinoshandiswa richitaura kuna Mwari rinonga richiedza kubuditsa ukuru hwaMwari. Saka inzwi rekuti Elohim yes rinoreva rine chekuita neuwandu, asiwo futi zvakare rine imwe tsanangudzo isiri iyoyo. Tsanangudzo iyi inobuditsa pfungwa yekuti inzwi rekuti Elohim rinobuditsa ukuru hwechinhu kana kuti hwemunhu, ndozvipfungwa iripo. So nemamwe manzwi, saka pese parinoshandiswa inzwi iriri handi tose tinoziva kakuti inzwi rimwe chete rinokwanisa kuva nemamining akawanda, kana kuti inzwi one rinokwanisa kuva nemamining ari more than 2 kana kuti ari more than 1, achingosiyana nekuti inzwi iroro kunzvimbo yerinorevei kana kuti rine mameanings mangani. Saka nemamwe manzwi tirongoti inzwi rekuti Elohim haringobuditsi pfungwa chete yeuzhinji kana kuti yekuwanda kwezvinhu, asi rinobuditsa futi zvakare pfungwa yeukuru hwechinhu, kwete ukuru hwepakureba asi ukuru hwekuremekedzwa, nechekuita nekuremekedzwa kwemunhu kana kuti kwechinhu. Saka nemamwe manzwi pese parinoshandiswa kana tichitaura pamusoro paMwari, inzwi rekuti Elohim pese parinoshandiswa richitaura pamusoro paMwari rinonga richiedza kubuditsa pfungwa yeukuru kana kuti ukuu kana kuti kukura kana kuti ukuru hwaMwari, ndo parinonga richishandiswa. So asi harirevi kuti riri kutsigira pfungwa yekuti kuna vana Mwari watatu. Saka nhasi zvachanoti tiite ndezvekuti tiedze kushandisa kana kuverenga mamwe mavhesis achatibatsira kunzwisisa pfungwa ichabata nezvayo. Saka nemamwe manzwi kana inzwi iri futi zvakare richireva ukuru hwechinhu kana kuti greatness, ukuru hwechinhu, nemamwe manzwi kana parinonga rashandiswa tinofanira kutarisa context tonzwa kuti inzwi iri ndozvariri kureva here. Asi pose parinoshandiswa richireva Mwari riri kuedza kubuditsa ukuru hwake. Nemhaka ndiri kudaro inzwi iri futi zvakare tinoriwana futi zvakare kuNew Testament. KuOld Testament tinozoti Old Testament yakanyorwa nechiHebhuru handitika, asi kuNew Testament yakanyorwa nechigiriki. Saka vanhu vekuNew Testament kana kuti Jesu, ngatishandise muenzaniso unozikanwa nemunhu, Jesu paakakota inzwi iri kubva kuchiHebhuru akashandisa inzwi rekuti Theos. Theos inzwi rimwe chete nerekuti Elohim, asi kana tiri kuchiHebhuru tinoti Elohim, asi kana
kana takugreek tinoti theos. Saka inzwi iri Jesu paakawerenga paseji yachabata nezvayo iri kuna Deuteronomy chapter 6 verse 4 achikota ikoko pakanzi Elohim iye akashandisa inzwi rekuti theos, nemhaka yekuti theos ndo chachiri chiGreek, chihebrew rainzi theos, asi nekuda kwekuti ainzwisisa kuti inzwi rekuti Elohim rinorevei. Inzwi rekuti theos mukaritarisa kuniwana maBible concordance munokwanisa kutarisa inzwi rekuti theos haribudisi uzhinji hwechinhu, kana kuti harisi kubudisa kuti wana Mwari wakawanda, kana kuti harina meaning ine chekuita neuwandu, asi rine meaning ine chekuita nehukuru hwaMwari. Saka nemamwe manzwi Jesu paakarikota hapana kubudiswa pfungwa yekuti wana Mwari vakawanda, asi yaingozobudiswa pamusoro pehukuru hwehukuru hwaMwari, zvichingonzi Mwari ndiye iye mumwe chete. Saka vhesi rachada kuti tiverenge nezvaro, rimwe rekutanga rachada kuti tibate nezvaro, it's Deuteronomy chapter 6 pavhesi ya4. Panapa inoti vhesi ya4, chinzwa Israeri, Jehovha Mwari wedu ndiJehovha mumwe chete. Saka chinzwa Israeri, Jehovha Mwari, inzwi rakashandiswa rekuti Mwari kuOld Testament akanyorwa nechiHebrew, inzwi rakashandiswa nderekuti Elohim. Saka nemamwe manzwi zviri kunzi chinzwa Israeri, Jehovha Elohim wedu ndiJehovha mumwe chete. Saka inzwi riri kushandiswa panapa rekuti Elohim ndiri kunzi Elohim mumwe chete, ndiMwari mumwe chete. Saka kune vanotenda kuti vanobva kuti mazviona, saka zviri kureva kuti kuna Mwari mumwe chete, asi Mwari mumwe chete uyu ndiMwari Baba, ndiMwari Mwanakomana, ndiMwari Mweya Mutsvene. Ngatinzwe kuti Jesu paakanzwisisa inzwi iri rekuti Elohim, paakazoritransita paaitaura akashandisa inzwi rekuti theos, aireva here kuti kuna wana Mwari watatu. Saka tichaverenga futi zvakare kuna Maki, asi sezvatamboona kuti kuna Mwari mumwe chete ari kunzi ndiye theos, ngatichiverenge futi zvakare kuna Maki chapter ya12 tinzwe kuti inoti kudini. Chiverenga Maki chapter 12 pavhesi ya29. Maki chapter 12 pavhesi ya29 panapa inoti, Jesu akapindura akati, wokutanga ndiwoyu, inzwa waIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Jesu futi zvakare panapa akota vhesi rimwe chete, achikota kubva kunani, kuna Deuteronomy chapter 6 pavhesi ya4. Akuchikota achiti, Jesu akabvunza, tese tinoziva nyaya iyi yemunhu akauya achibvunza kuti murayiro wokutanga ndopi mukuru anika. Jesu ndobva akapindura akati, wokutanga ndiwoyu, inzwa waIsraeri, Ishe Mwari wedu. Inzwi rekuti Mwari raakashandisa panapa nderekuti theos muchiGreek. So inzwi rekuti Mwari kuchiHebrew ndi Elohim, asi Jesu paakarinzwa haana kuva nepfungwa yekuti wana Mwari warutaurwa nezvavo kuna Deuteronomy chapter 6 verse 4 ndiwatatu, asi aiziva kuti Mwari uyu ari kutsanangurwa nezvake ndemumwe chete, ndozvaakabva abudisa. Inzwi rekuti theos haribudisi wana Mwari vakawanda, anova Mwari mumwe chete, kwete, asi rinongobudisa hukuru hwaMwari. Saka nemamwe manzwi tiri kuedza kubudisa pfungwa yekuti inzwi iri pakarakashandiswa naKristu raireva Mwari mumwe chete, ende Jesu akabva atsanangura zvikanzi Mwari Ishe wedu, Mwari wedu iyi ndiye Ishe mumwe chete, achirevera kunani, kuna Baba wake. Sezvo takamboita chimwe nezvidzidzo zvatakamboita kumashure zvinoedza kutsigira pfungwa iyoyi yekuti Jesu paaitaura aisareverera, aisazvitaura iye uye aisataura Mweya Mutsvene, asi aingoreva Mwari Baba chete, wari kupi, wari kumusoro kudenga. Ndozvatinodzidza kubva papfungwa iyi. Saka tese tinovimba kuti iye zvino taane kunzwisisa kumwe chete maringe nenzwi iri. Uye futi zvakare ngativerenge futi zvakare rimwe vhesi rinotsigira futi zvakare pfungwa yandiri kuda kuedza kubudisa nezvayo. Ngativerenge kuna Exodus. Pane pfungwa yakakosha yakabudiswa ikoko yatidoti tibate nezvayo. Exodus chapter 7, tichaverenga zvedu pavhesi ya1. Panapa iri kuti, Jehovha akati kuna Mozisi, tarira, ndakuita samwari kuna Farao, Aroni mukoma wako achava muprofita wako. Saka nemamwe manzwi inzwi rapanapa rakashandiswa rekuti Mwari, muchaona kuti panapa kuchishona riri kuti Jehovha akati kuna Mozisi, tarira, ndakuita
saMwari kuna Farao. Asi mukaverenga muchirungu rinoti I have made you a god unto Pharaoh. Handitika. Ende inzwi futi zvakare rakashandiswa panapa muchihebheru rekuti god kana kuti Mwari nderekuti Elohim. Saka inzwi iri parakashandiswa Mwari achiudza Moses kuti ndakuita saElohim, zvakanga zvisurirawo kuti Mwari akanga aitawo naMozisi watatu anova Mozisi mumwe chete, hazvirevi chinhu. Mwari akanga arida kuedza pane pfungwa yakanga achida kuedza kubudiswa. Kana zvichinzi iwe ndakuita saMwari, ndakuita saElohim, Mwari akanga achida kuedza kubuditsa pfungwa yekuti chii. Ngativerenge mavhesisi ari pamberi anotevera tinzwe kuti aiyevedza kureva kuti chii. Pana Exodus chapter 11 tichaverenga pavhesi ya3 iri kuti zvino Jehovha akapa vanhu nyasha pamberi pavaIjipita, naiye munhu uyu Mozisi vakanga ari mukuru kwazvo munyika yeIjipita pamberi pavaranda vaFaro napamberi pavanhu. Saka nemamwe manzwi panapa zviri kunzi Mozisi akanga ari munhu mukuru kwazvo munyika yeIjipita nepamberi pavaranda vaFaro nepamberi pavanhu. Saka nemamwe manzwi Mwari pakatsanangura Mozisi achiti iwewe ndakuita, I have made you a god, kana kuti ndakuita saElohim. Zviri kuedza kuti ndakuita Elohim zviri kuedza kubudisa pfungwa yekuti ndakuita mukuru pamberi pevanhu nepamberi peFaro nepamberi pevaranda vake. Saka inzwi rekuti Elohim nezvataona panapa nepfungwa dzatabudisa dzatanzwa panapa mukati meshoko raMwari rinongoreva kuti Mwari, kana achitaura pamusoro paMwari rinoedza kubudisa ukuru hwaMwari kana kuti ugreatness hwaMwari. Ndozvariri kuedza kutsanangura nezvaro. Harisi kuedza kubudisa kuti kuna vanamwari vakawanda. Dai zvakadaro parakashandiswa kuna Mozisi ringadai rakabudisa futi zvakare pfungwa yekuti kuna vanaMozisi vakawanda. Asi tose tinongoziva kuti kungona Mozisi mumwe chete, kwainga naMozisi mumwe chete, kwete vanaMozisi vakawanda. Muchirungu vanoshandisa manzwi ekuti it's a plural of majesty. Muchishona tinomashandisa futi zvakare manzwi aya. Ndopo yemuenzaniso. Tikaona mwana mudiki achifamba akasangana nemunhu mukuru anoti makadini, maswera sei. Inzwi rekuti makadini hazvisi kureva kuti munhu waaona vanhu vakawanda, asi ari kungoedza kubudisa inzwi, ataura inzwi iri mukuremekedza munhu waari kumhoresa, kwete kuti munhu iyeye akawanda kana kuti vanhu ivavo vakawanda. Vanokwanisa kunge vakawanda asi kana ari munhu mumwe chete haasi kuedza kubudisa uwandu hwavo asi ari kuedza kumuremekedza. Kana tikati makadini, kana kuti mama nditorerewo icho, nditorerewo makadini, munofara here, maita sei. Hakusi ari pakutsanangura kwake ari kuedza kubudisa ukuru hwemunhu kana kuedza kuremekedza, nemamwe azvine chekuita nekuremekedza munhu mukuru, kwete kuti munhu iyeye vakawanda asi munhu mumwe chete asi anonge achiremekedzwa. Saka pose parinoshandiswa kuna Mwari ndopfungwa inonge ichibuditswa nekuedza kukudza nekuremekedza nekubuditsa ukuru hwaMwari, kwete kuti vanaMwari vakaita sevazhinji. Vamwe ndo vanoverenga Genesis chapter 1 mireti vataiverenga vhesi ya26 vachibuditsa futi zvakare pfungwa iyoyo yekuti inzwi rekuti Elohim rakashanda futi zvakare pana Genesis chapter 1. Ndo rakashanda even kuOld Testament mavhesi mazhinji pese panosangwa nzwi rekuti Mwari ndo raishanda. Asi nekumhaka yevhesi vamwe vanobva varishandisa kuedza kutsigira pfungwa kana kuti chidzidzo cheTrinity kana kuti doctrine yeTrinity. Ngativerenge Genesis chapter 1 pavhesi ya26 inoti, vhesi ya26, Mwari akati ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu, ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa napamusoro peshiri dzedenga napamusoro pezvipfuwo napamusoro penyika yose napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Saka panapa pavhesi rekutanga papati yekutanga Mwari akati. Handitika vanhu vazhinji vanobva kuti inzwi rakashandiswa ndiElohim. Ichokwadi rakashandiswa rekuti Elohim, asi harisi kureva kuti vanaMwari vatatu, asi harisi kureva kuti vaMwari vatatu vari kutsanangurwa nezvavo, asi riri kungoreva kuti kuna Mwari mumwe, riri kungobuditsa pfungwa yaMwari mumwe chete anova mukuru kuna vose, anova pamusoro wavose, richibudisa ukuru hwaMwari. Ndiye Mwari iyeye anova mukuru kuna vose, ndiye ari kutsanangurwa nezvakachinzi Elohim panapa, ndiye ari kutsanangurwa nezvakachinzi Mwari. Zvikanzi Mwari akati ngatiite munhu nomufananidzo wedu. Saka nemamwe manzwi Elohim, handitika, anova baba,
anova mukuru, ndiye sezvo sezvatinoziva kuti ndiye mukuru kuna vose, ndiye ari pamusoro pavose, sezvatakadzidza futi tikaona futi zvakare takatarisa bhuku ravakorinto yekutanga chapter 15 pavhesi 27 ichidzika ichiedza kubudisa pfungwa yekuti kunyange nekusingaperi baba vacharamba vari pamusoro pavose, kristu ndiye achanga ari pazasi pababa, sezvo zvinhu zvose zvakapiwa mukati memaoko akristu, asi hazvirevi kuti baba vari pasi pakristu. Tiri toseka saka zvakadaro, saka baba anova Elohim arisunangwa nezvake panapa, mwari uyo ari kutaurwa nezvake achinzi mwari akati. Saka mwari paari kutaura pane ari kuteerera. Mwari haasi hazviro kuti munhu mumwe chete ari ngoti mwari akati ivo vari vatatu ovha ati mwari akati vese vari 3, haizvizvo zvitsanangwa. Zviri kunzi mwari akati ngatiite munhu nemufananidzo wedu. Nemamwe manzwi pfungwa iri kwedzobusa ndekuti Elohim akati, which means kune anga akateerera zvanga zvichitaurwa nani naElohim. Saka Elohim paari kuti ngatiite munhu nomufananidzo wedu, pane anga akateerera. Tikatarisa zvidzidzo zvatakambobata zvine chekuita neidentity yaKristu, zvinotibudisa kuti hakuna mumwe asi kusiya kwaKristu, nemhaka yekuti mwari vangu nemwana mumwe chete akaita saye. Sezvatakadzidza kuna vaHebrews 1:3 tikati Kristu ndiye akanga ari mufananidzo waMwari chaiye, kana kuti the express image of his person. Anditika ndiye oga ane chimiro chababa choumwari, nekuti mwari wakafara kuti umwari hwose unogara maari. Saka nekuda kwaizvo mwari ari kuti ngatiite munhu nomufananidzo wedu. Ndiani uyo ane mufananidzo waMwari, anotaurwa nebhaibheri achinzi mufananidzo waMwari? NdiKristu, ndiye oga. Saka nemamwe manzwi tiri kuti baba kana kuti Elohim wakati kuna Jesu ngatiite munhu nemufananidzo wedu. Zviri kureva izvo kuti kuna Elohim koita uyo akanga akateerera zvanga zvichitaurwa naElohim. Ngativerenge bhaibheri tinzwa kuti ndoupi anga akateerera, sezvo tatsanangura tipanoti ndiKristu kubudikidza nezvidzidzo zvatakambudza nezvazvo. Ngatimbonzwa kuti bhaibheri rinoti ndiani iye akanga achiteerera zvakanga zvichitaurwa naElohim. Ngatitange vhesi rekutanga, Zvirevo chapter 30 pavhesi ya 4. Zvirevo chapter 30 pavhesi ndeya 4. Mire ndimhanye pandasvika. Iri kuti ndiani wakakwira kudenga akaburukazve? Ndiani wakangwanidza mhepo muchanza chake? Ndiani wakasunungura mvura munguo yake? Ndiani wakasimbisa migumo yose yenyika? Zita rake ndiani? Nditika zita rake ndiani? Nezita romwanakomana wake kana uchiriziva? Saka zvonzi akaita zvinhu zvose zvatiri kuona nezvazvo ndiani? Hanzi zita rake ndiani uye zita remwanakomana wake ndiani kana uchiriziva? Saka nemamwe manzwi zviri kuedza kubudisa pfungwa yekuti pakatorwa basa rekusika kana pakaitwa basa rekusikwa, takaona baba nemwanakomana wavo. Posi panzi zita remwanakomana wake ndiani kana uchiriziva? Saka pakasikwa zvinhu, baba vari kudenga anova Elohim akati kumwanakomana wake anova Jesu Kristu, ngatiite munhu nomufananidzo wedu. Ndopfungwa iri kwedzobudiswa. Then pane mamwe mavhesi achangobata nezvavo mashomanani, I think changowedzera mamwe mawiri anongoedza kubudisa kuti Jesu akaita sei, akasika zvinhu, ndiye aitaurwa naye nababa achinzi ngatiite munhu nomufananidzo wedu. Even tikazi mamwe nacho takambomabata, nichangoridzokorodza ichi Johani wekutanga vhesi ya 3, John 1 vhesi ya 3. John 1 vhesi ya 3 iri kuti zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa chinhu, kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Saka kunze kwaKristu, kunze kweshoko rakazova nyama, hakuna chinhu chakaitwa. Zvinhu zvose zvakaitwa naye, ndiye akaita zvinhu zvose. Nditika tichaverenga futi zvakare rimwe bhuku redu rekupedzisira kubva kuna vaHebheru, bhuku redu kuitswa Hebheru 1 pavhesi ya 2. Hebrews chapter 1 pavhesi ya 2 iri kuti panapa, zvino pakupedzisira kwamazuva wakataura kwatiri mumwanakomana wake, waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose, waakaitawo naye nyika. Zvikanzi uyo hanzi Mwari wachataura nesu pamazuva ekupedzisira. Nika pfungwa yekupedzisira yanduda ndeyekuti waakaitawo naye nyika, which means Mwari paakasika nyika, handitika akaisika naKristu. Saka Mwari paari kuti ngatisikei munhu, tinoziva kuti wakasika ndiMwari Baba naJesu Kristu ndo wakasika. Saka nemamwe manzwi tiri kuti inzwi rekuti Elohim harirevi kuti kuna vanamwari vatatu, harirevi kuti kuna vanamwari 4, asi rinongorori kuna Mwari mumwe chete, asi richibuditsa futi zvakare ukuru
nekukosha kwake. Sezvataona panapo kuti Moses akaitwa Elohim, akaitwa mukuru kwazvo munyika yeEgypt, nemhaka yekuti Mwari ndozvaanga amuita. Saka inzwi rekuti Elohim harireve kuti kuna Mwari watatu, asi rinoribuditsa kukosha neukuru hwaMwari. Ngatisangane zvakare muchidzidzo chinotevera. Amen.